Dakatarisa kudenga mtsotsi pamatama ose. Anga chakwanisa kumpachi decision. Isusu michaka saka efana ngo respect my parents as both parents, mother and father. Haifana kupinda pa parent ya baba na amai. Angani akapindira. Mwana kangwala kanina baba sakati chama yako amayako kadai anotirira anoza amai. Akani amai baba kwa ndai anotirira anozachi. Anochengeta moyo make. Nekuti mwana unogona kusara wapachi. Wa ya mai na baba ipindirwe. Ndio zvakaizwa kuti misha tangu kutora side boss mundaraunda la against ichi zvisina basa munhu angakura akapana pangu atakwanisa kumisa kuti ndio zvanenge asarudzwa munhu chi munhu muombe no problem azvina basa zvisangana nangu musiyata kopa kuti baba wako reti ndani yakachengeta mwana akaita zvese kulezi yakachengeta mwana akaita zvese haana kana musi wana wakambovhakachirawo zvinhu zvake zvaright tachivaona kana ngosvika akabatwa kana kagrosari kangotengwa kana ma Pick n Pay tumapabheki makadima mai vakakubvisa munepi nefemu yese stepmother yake mukadzi wangu inini haana mbobvera tingiro kana siri pasi namishi ndiwa mai chaiwoyo ndimai vacho vaitiorisa my wife wandinaye right now chido chaiva nacho mukadzi chakanditisa kuti ndirambe ndinaye kusvikana nhasi akuti mukadzi anogona kuchengetera mwana asiri wake zvekudai mina ndinyatsogara naye zvakanaka nhasi unoyu akuda kuti mai mishi tivakumbire regiresi variwo vakanditadzira mundara ndakatadzirwa ka mutotozviona ndakatadzirwa haisi joku kamundara kusirwa mwana this age nchikudza ndega ka vanga vasipo apa pataita zvisezvi tichiendesa kucreshi vanga vasipo mai apa but nhasi nini nditoita kukura nemasteji kukura mwana zvese handingamuudze musikana